zvese ndezvechokwadi batwa nemhosva Mwari aribatsiro wangu. Pamusoro changu nenyaya yangu ndinonzi Clara Madzina. Ndine nyaya yangu yakaitika musi weSunday manheru. Wow. Ndine mwana wangu ainzi Marvelous Chisuku. Marvelous Chisuku. First time tiri muna April. Wakamboya kamwana kamai warapa chiti kuda idzo Marvelous. Ndikati yo rudaidza Marvelous arudiwa nani? Mwana wangu yana 17 years. Zvikazi arudiwa namamongo. Ndikati mamongo ane nyaya yei naMarvelous. Ndokuti ati ndakandakasi handisuziya pandabvunza svika mwana kai kari grade 5. Ndikati iwe mama wako arikubai pana Marvelous. Ndikati handinotumwa namamaba. Ndatumwa nemukomana anonzi Tafara asati ukasvika unoti ndatumwa nani mama. Zveshuwa ndakasimuka vandaenda pamba pamai wayo. Andasvika pamba pamai ndikati haikupa ndauya pano. Ndakatiwirira zvinhu zvisati zvaenderera mberi. Kana zvaende kana zvaitika kana zvisati zvaenderera. Ndakatiwirira ndidini ndizochingamidza. Vandasvika ndikati maikupa inini ndikutaura kuti Tafara ari kushanda pamba pako. Mwana wangu akapedza form 4. Akabuda ne4 subject. Ari kuenda kuchikoro kuti anyorere masubject ari. Handisi kuzvida hangu tichikutaura. From there wakabva wambozvisa vandasimuka vandaenda kumba kwababa wemukomana. Vandasvika vandaona baba wacho. Ndikati sama wawenda uya. Wanoroja pamba pamadziro ipa. Handisi kuda hangu. Toda kuti tizowirirane mangwana. Zvekuti munofamba muchiti toda mukaurisa, zvekuti unovhaira nekapati kake kezanukefu, zvekuti ndichaya late hazvina sense. Handisi kuda nemwana wangu pa. Ndonyaya ndikutaura. Ndowatawirirana vakagara. Takagara April wese. May uno Sunday. Ndokubva ndasangana natete uyu. Akati mai Mazaro ukaona mavhe abva pamba kana kuti aita nhumbu ari kuita basa rekudaidzwa nemaikupa ari kuenda kuchikoro achionana naTafara pamba pamba. Ndikati kuti maidiridzira zvikazi ndozvandiri kutaura nemazaro. Zveshuwa ndakafamba kubva pamba pedu padhuze rekare vandasvika parodhi wangu ari kulodha itya dzawo. Ndikati maikupa uya pamba. Ndakauya. Ndikati maikupa ndauya ndinoda kutaura nyaya yangu yezuro nezwa. Ndakuzwa kuti iwewe mukomana ari kushanda pamba peTafara. Ndakazokutaurira bhesi. Atori neprogramu yekuti iwe ukatomupa mari ari kutora mwana wangu. Muri kuda kuti ndizodini? Ndini mwana wangu kuti atomurejistira kuti anyore chini November. Handisi kuzvidaba maikupa. Ende maikupa uri kudei pavana vadoko. Ndofunga ndakambokutsura ndakutsurazve. Handisi kuzvida hangu. Varamba. Vananyara. Kwabva ndatomuka Sunday ndakuchechi. Manheru ndatsoka. Ndikati kona maikupa. Nyaya yako iri kundozi maikupa mavhe. Uyu ndo paakatobvunzwa kuti muri kutoda uyu mai Mazaro. Tafara wakatopuwa chini mari yake ndinokupa. Tiri kuchenda kuna tete wake uyu kobvunza kuti zvindezveshuwa here mwana wangu ngatiwe mavhechenda kumborara. Ndinotoziva kuti nyaya yatorongwa kare watopanana mare nemabhegi watopanana nemukomana chichi. Ndazokazodzoka kusvika pamba mwana wangu waenda kumapast 7. Vandadzoka futi kuna Samawe ndauya kumwana wangu. Mukomana wenyu aripi? Zvikazi wakatangoti aenda koona bhora. Ndikati ndiruda mwana wangu. Ndozvindakataura. Ndati ndiruda mwana wangu. Takanetsana kutetsana kusvika wakabva wanditaurira zvinhu zvekuti ndakarwadziwa pakusvika pamahara apa mwana wangu mwana ngewangu samukuru uyu iSunday. Nyaya haina kupera Sunday watamuka Monday. Vanhu vobva vatoungana kuti zviri muri mudzokisa mwana wemunhu. Mwana wakaenda zviro munhu rudi mudzokisa mwana but aina polisi. Asvika polisi vangaintroduce iye. Wachibva wadaidzwa nemupurisa. Mupurisa vataura kuti endai motora mwana wemunhu. Muti unziwe mwana maunza mwana tozotangira ipapo. Ndiri kukupai anga mutambo 24 hours. Awo ndobva wazokumbira wabva wati takudawo 2 days pakuti mwana adini adzoke.
mwana wangu haana kudzoka. Manheru eTuesday mupurisa akandifonera, Madziro, mwana wadzoka here? Ndikati mwana wangu haana kutsvagwa. Vanhu kubva kwatakangoita uko havanhu vaona action yawakaita. Uyu wakabvaenda kotema ipwa dzake nemurume, uyu wakabvaenda kwaanoita ugirida. Saka hapana munhu akatevera chini mwana wangu. Asi musikana wangu muhombeni akatombofona foni yemusikana wangu iyeyi ikaita, akashambuka zvisingaiti ngemwani weava. Ava ndobori uchibudisa varumboramba varutendedza masoko avo ekuti havambodzokiba tinomukaurisa ngekuti ndiri muZANU-PF kwaanoita. Ende zveshuwa shuwa mwana wangu kusvika izvi zvakuna witness yakaona mai avo vachidaidza mwana wangu yakaenda kumapurisa ikataura pamberi pepolisi, asi nhasi wabva waivhara ngekuti nditete wavo. Ndonyaya. Saka ini muti mwana wenyu hamutoziva dai? Handisuziya. Ine makore mangana? 17 years. Alright. Autanga ndea? Baba Witness. ngapa? Ndonzo kuda kwathi bahove. Chokwadi mai apo vakauya kumba vachiti ndanzwa kuti mwana ari kudanana nemwana wangu, saka tiri kupiyambira ikuti handisi kuzvidango. Ndichaedzawo kuti nditsanangurire mwana wangu zvamataura. Saka mwana ndakagara naye pasi ndikamuonesa. Ndamuonesa shuwa takaitawo unenge mwedzi pasina chaitika. Last Sunday manheru kuma8 takaona mai apo vasvika nemwana wavo nemupurisa wemaraini neighborhood vati vada kuona inini nemwana wangu. Mwana wangu anga achangobuda mumba pasina 10 minutes achangobuda mumba. Saka ndakatuma nini wasvika mushedzi vakamushaya anofarira bhora. Saka tangofunga kuti munhu aenda kubhora sezvo ari munhu webhora. Zvakawirirana kuti mangwana acho kuseni inini ndaizotora mwana wangu ndichienda naye kumba kwavo tonoenzanisana. Ndobva wabuda bva waenda. In a space of about 30 minutes to 1 hour takaonazve pavakauya kumba vakauya vakati ava nemupurisa nemwana wavo vari kutaura. In a space of 30 minutes to 1 hour ndobva wadzoka vari kuti handisi kuchaona mwana, ndida mwana wangu. Asi iwo ndavakana mwana wangu. Mwana wangu uyu kubva panguva yacho iyoyo adinomuona kusvika izvozvo. Mwana wangu kugara anga asina foni, wavo ndianga aine foni. Saka murumbofona here pafoni yavo? Mwana waava ini ndana nhamba dzake, ini handina nhamba dzake. Sai mungotoona inyu hameno Mwana ndakazoenda kupolisi. Makaripoti here mapurisa. Ndakaenda tese kupolisi. Tasvika kupolisi, polisi yakati inini ndimutsvage mwana. Vandapo wakatanga kundipa 24 hours vandazokumba vandapowa 3 days. Saka musi wacho yatafanira kuti tiende ndandisina mari yebhasi. Saka avo vakauya kumba kwangu manheru vakasvika ndiripo zvechokwadi ndisati ndaenda apo ndambosvika ndichitsvaga mari. Pandakada mari vandamuka makuseni vandaenda. Mwana wangu akakurira kubhindu kuna bhindura kumba kwamai wacho kwatakasiyana namai wacho. Saka ndakaenda ndikasvika ndikatsvaga mwana ndikashaya. No sign. Ani makore mangani? 26. Haumainga uziya kuti mwana ukhona Iwo akatopa nemari yebhasi. imaivi mitorei kune mwana Mari yebhazi apo magare pasi Patricia Mabhena. Zvakaitika pawana awa zvekuti kudanana kwavo mai inda ndisingazvizivi, but ava pavakazouya vachiti mwana wako atumwa nemwana wangu takatosvikizana pamba nditotobva hangu chechi ivo vari kubvomba kwavo neumwe mukadzi vakati kwai mwana wako atumwa nemwana wangu
ndikati mwana wangu kuti mwanane kanzi ambonyepo tatu mwanewe anongona nditobvawo cheche nehemba naochinja ndakatopfeka tatosvidzana zvamatoonapo kanzi ahuraiti chitsura chi pamwana kako noti mwana wako hapindiri nyaya dzerudo mwana mudiki mangwana unozoda kudini ngataa ndazvinzwa ngataa ndazvinzwa ndichadini ndichatsiura deiwo marova kanya nditangukuru wamwana asiri wangu ndisina kudi kutaurira ngataa ahuraiti ini ndadini ndanzwa tatitorina baba wacho kubva zvapera murume wangu kubva atoti ahuraiti ndazvinzwa tetetete toti tetetete tazvinzwa ahuraiti kubva vazondona Saturday tiri Nzimbe pai mumota kuti dziende kubva vandidaidza vakatuya pano ndiri kunzwa kuti iwewe namba dzemwana maini namba dzemwana iyi kukaiti unzwa kuti iwewe wadedza mwana wangu pamba pako kati udedza mwana wanyinini ndinongogara ndadedza chi mwana wenyu kanzi hande kuna tete wako kuti twako ndio anditaurira handina kuramba dzadzatova kuma29 vatasimuka vataenda takasvika gogogogo kwakanaka ngati ndavaya nevanhu ava vaini makandonere chidedza chinyi mwana weava kanzi mwana wena amuna achikona pamba pako saka kana wangu asina lingi naye akonere pamba pako bva ndavabvunza kati akona rini kanzi akona Friday ikati inini Friday ndakamuka kuenda Nzimbe kuti manzimbe nemurume wangu bva ndatoya ndakutoti takunobika tii ndokana kuti muda usenga Nzimbe vakati hamusi kuziva kune mwana handisi kuziva kune mwana nekuti mai ava inini ndine chivo choti mai ava anogona chiziva kune mwana wako bosi tatiri tese niswe Sunday iyoyo vakati handitovhunzawo natete wako mwana tati naye nokuti vakatoya kune naye mwana vakati iwo uyu mwana wangu auyawo chibvunza ndikati mafi pane werera wandira ndakakudaidza ndikati inini mwana wenyu haatauri nevanhu mwana wacho akanyarara kana ndikasatomonawo ari kudarika achienda kuchikoro akasati mamukasei handitauri naye ndikatoataura chindotaura nangana vanoepai vemumaraini mwana wenyu handitauri naye nyaya hataurina kana nenyaya saka ivo vakabva vati kumwana enda wakadai so ichienda kumba isusu takuenda uku saka utemo weZimbabwe neyevasikana nokuzi kurodza kufacilitata kurodza kana kutambira mari yekuroorwa kwemwana musikana ari under 18 years mukati munozviziva 18 plus ndo ajende musikana anoroorwa asvika makore 8 saka vabereki kana shamwari kana vanatete tikafacilitata kuroorwa kwemwana ari mudiki munosunga hakuna munhu acharoora munhu ane makore ari under 18 ndimi madzimai gender act marriages act what zvinongotisanangura zvega nditi so don't risk but come to the other side vanodanana kwasvika 18 years vazodii varoorani handiti tikada mari tikada kufikisana ndokunozoita dambudziko vakasimufikisana nekuti vatonzi nemukuru wachona tadii taenda nemwana munozwa akatopiwawo idea tadii taenda nemwana kwatiri kuenda vakabva vapindura kuti mwana handisi kuenda naye ndoda kuti anotoreka munina kake aende kunorara murunzwa akatotaura katu futi koma diti tiende naye ndinomusiya hangu pamba pangu tosiya takeya dho kubva varamba ukira musikana kuti pavanodzoka votora mwana ivo mai vavo votora mwana woenda nawo kubva kwake takutobva tadzoka tese nawo kamweya kekuti ngatimukire it means kuti mama ane information yekuti mwana mupurisa wavo wavaifamba navo ishamwari yavo ndoyakavapa idea iyoyo amukona pandikuramba pandikuramba ka amukangotanga kuti from nowhere ka mototi ngatimukire mubatozodzoka tomukirwe ndifekite kuti mutoti ngatimukire toenda tozomukirwa it means kuti mama anayo information yekuti mwanamupa mari mukomana uyu ava mai ava kana mapurisa akatati mimi ndini tete wenyika budisai mwana akamupa mari mwedzi wacho wanga wapera vanachoti mari yako iyi
mari yako. Inini ungazizwa kuti vanhu vanofungei pla kuti inini asingazii kuti vanhu vari kudanana nekuti baba wachona akambouya handiti achiti mwana wenyu adaidza mwana wangu kubva baba vatogara pasi nebaba nemwana wavo nemurume wangu kubva vatotsiura iye aitogara ichoti mhomzi zvakatopera saka atinozwa kuti vanhu vari kuramba rukondinya ndakatoshamisika wakundibvunza saka ini ndakatoshamisika kuti mwana wangu mainini kudeedza mwana wenyu pakai ndo zvandakatovaita inini nekuti iwo mai vavo takabva tese kwatete wangu zvekumatengi tibva kutese kwatete wangu vatatoparadzana zvakanaka-naka tichitotaura nyaya dzakanaka bhabai oraiti kanza muuye mangwana kuseni ndati baba nemwana wavo vauye kumba kwangu ndatauraiti ndinodini ndouya tatorara zvekumatongo ndopauri gogogoi mwana wangu mwana handiti mamboudzo here kuti handeine mwana kwatiri kuenda kuitira kuti zvisazonetse zvino zvadii mwana wacho aendepi kanzi arongedza bhegi arongedza mapepa ake arongedza chitupa handisi kuzviona kuti aendepi tiri kuti isisu maiona iri namba uye ndakamira 071 071 038 038 1562 1562 Normatos. Vamos dar uma sinal aí. Temos uma brisa marinha aí. Hello, msikana wakati? Yes, makati bambo. Ndi chief mtasa ka? Ndi chief mtasa, alright? Right. Ndada uziva ka? Handizivi kuti ndikakuona sei? Uri kupi? Uri kubhindura? Oh, kumba kwa mai wako kuyako? Kumba kwa mai wako here? Oh, kubhindura chaiko? Ndaida ukapanda ndotundibatsirika kuti ndizoti zvakamira sei. Pane kamusikana kwangu wachidana nako hapo, muri mezere? Ndo ndizive chete, ndokuti ngoziva kuti ari safe here, kuti muri mezere. Oh, muri mezere. Alright, saka mukazi wako makutororana here kana kuti zviri ngozvekutamba? Alright, ganitaure naye. Yes, uri right. Yes, izvaka mai yako zvanga ari kutsvaga zvari ndochema, ndosaka ndikutokutsvaga kuti uri kupi, tizova kuti uri safe here. Okay, saka kwakuronga zvekurorana here? Makatororana? Okay, saka muripi manje kuti mai yako asati netseke bhozi ari kundochema, ndada ndimutaura kuti uri safe. Uri kubhindura? Okay, ungani makore mangani zviya? 17 and a half. Okay, saka kuri sei ikoko wari kubata zvakanaka here? Okay, uri kuvabereki vemukomana? Oh, alright. Chibva wasevha nhamba dzangu ndichifi mutasa kuti kana paine zvine zvekunetsa kaobva wandifonera panhamba dzangu ipapa. Alright, ini ndeida kuzotaurawo newe ndichasazwa kuti zviri sei zviri kudiri kuti mai yako zvisamunetseba. Alright, kubhindura muri nevawo kuna madziwa uko kuchi? Oh, kuchipadze. Oh, mutori mutaundi. Oh, ndanofunga kuti muri kunze kwetaundi. Saka okay, muri kugara. Okay, wati muri pana vabereki vemukomana. Okay.
no it's okay. Saka ndichangoramba ndichikufonera iwe wondifonerawo ndizoti zvakamira zvakanaka here. All right, thank you. Kudzenyu foni dzadzo kuramba sei? Saka dzenyu foni dzadzo kuramba sei? Inini yangu one time put pen. Inini yanga isutomboita. Ndakatobva kubhindura zvipama. Yangu yakablock. Yanga isutomboita. Bati baba wamanje karumbi kwadza angu. Wakanyepa kuti ndatera mwana kubhindura. Ndizoti mwana wangu auya anyora. Unonyora? No. Izwai mbuya. No. Musanetsike pambwezi. Musanetsike pambwezi. Pane two things zviripo. And two things zviripo is what you need to understand. It is against the law. It's criminal. Mazwano. Kurora mwana ari below the age of 18. Kana kuti kumitisa mwana ari below the age of 18. 2. Imhosva kune vabereki vari kutambira muroora nevabereki vari kutambira chii? Mari. Imhosva dzese dziri. Saka izvozvizvi mukomana uyu handiti wati ndiri kuchipadze kubhindura. Imi baba kwamakati muna mai vacho kubhindura ngepi imi kwamakaenda? St. Albans. Mai vacho makamuona? Akashaya. Saka wabereki wavo kuti ndogara nevabereki ndovapi? Ndana siku radzadzana mai vacho. Vadzadzana ndodziri kuchipadze? Ndofunga yayo. Okay. Saka munopaziya kapa nhamba pana siku? Ini ndoziya kusenda ofisi. Saka ini ndikubvunza kuti ari mubhindura ari kuchipadze ndiani kana ndiwana sekuru wacho? Ndinofunga handizivi because ini mane wana sekuru vari mubhindura here? Ini nemai vamukomana uyu takasiyana. Handisi kubvunza kuti uchiri mese wakafa uyu unongochidai pano yakafa. Takasiyana ati 5 years. Akakurira kuna mai wake handizivi. Izwa zvinotaura ani wakaenda St. Albans? Kuimizvi unoziva pamusha mai vacho kamukomana? Ezvo saizvo kuti information yemukomana uyu handiti isu toda kutanga kuitsvagira kubva pamusha panana mbuya wake nanasekuru wake kwawakasvika iwe. Alright, iwe zvawakasvika ukabvunzwa kuti mwana wakati chii? Akati haanongosvika. Haanongosvika. Asi wanomborakidza kwakarakidzwa iri concern yekuti muzukuru uyu sinzi wariwo wanhu ndiko kwakakurira mwana. Concern iri yanga iri kuchokari. Saka padakasada kurawo chimuno chacho vangofungwadzwa musodzi mukomana chipara zvechikoro kose pamwe ndokwakaenda makosa. Vakuti undofunga usiziva kuti mukomana unofarira zvese, unofarira bhora, unofarira chikurukoza, unofarira wasikana, chasingafariri chima. basa rekurarama nemaoko chiita isoko. Imi kana muruziva kuti mwana ndewenyu and you want to save your kid, itai kuti mwana adzosere chii? Mwana kumba kwavo, mwana akontinue nechii? Nechikoro. Asi chandakutya, the unfortunate part chinopa wana chiwindi inyaya kuti pamwe the unfortunate part ndiyo yahapa mwana akasangana pamwe. If it is only marriage without pamwiri, endai mutore mwana adzoke auye. Whether ane pamwiri futi ngaadii futi ngaadzoke, ndozvinotaura mutemo. Anozoenda makore akadii? Akwana. Mbuya musapindireba kana ri vanoda muno hamunyariba kana ri vakasarudza muno mudi kudanana havarambidzwa
kuroorana ndokusingabvumiswi. Saka imimi tinosiya zati zvaitiri kumusikana but completion yechikoro nekusvika eji yakanaka ngazviitwa mutemo zvekuti akudana muduta sosendi ndiri mune murudana naye. nyaya irapa ndiyoti mwana ari chii, mwana ari safe. Chaakudiwa kuti mwana adzoke kupi, adzoke kumba. Redza mwanangu muchikanzela anozomeka decision kwete kuti ramba vanoramba ndisikuba vanoramba. Munozwa mai ngawaandastende mutemo kuti imimi kuroorana kwawo imhosva kwamuri, imhosva kwavari. Izvozvo ngavazvidii, ngavazviandastende izvo. So haisiri yenyu nyaya yekutamba mega. Wanofanira kuitambawo side rawo, imi muchitamba kuside 1 kwenyu. Muchengete apedza chikoro. Chengetai mwana ngadzoke kumba, chengetwa ari kumba. Kana azopfuura the age of 18 mutemo wakumubvumira kuti zvada kuisa. Titesa handiti ngatichiende tobatsirana because apa right now haisiri responsibility yekuti ava nekuti ndimi mukomana ai, iya responsibility yenyu both sides kuti muone kuti what can you do kuti vana musvike pavari, vana vadzoke kumba. Mukaisira imimi muchiti responsibility yechi yeawa hazviiti. Hanzo titesa handiti musaitore kuti nyaya yawo nekuti mwana wavo ndio atizisa. Wana watizisana, asi tiri kuti mukutizisana wabereki chibata naye kuti wana wazive chii mutemo. Mwana ngaadzoke kupi? Hani makarejista ndozvatikutora ande